zvakanziwo saka mukutaura mubvunzo wakaenda chi amai ndakati handisi kuziva zvakanzi ambuya ndiudzei chokwadi ngoni ndinokutaurirai chokwadi ndakati handisi kuziva zvakanziwo nandakatorara ndakatarisa kuenda kumusuwo kwanga vari kwekuye ndakabva ndatendera ndatarisawo ndakutonyara kuti Tezvara wapinda mumba mandinorara ndotarisa nawo sei zvakanzi ndichiri pamusuwo zvakanzi oya mbuya isai nhamba dzenyu mufoni mangu ndavandati nhamba dzei kuti zvakanzi isai nhamba tozopota tichitaura ndatoti ndifambe kudai so zvakandinetsa ndobva ndadzoka kumashure ndimwana ndakagumbata kudai so mungavakwanisa kuzara ruoko rwangu ndakadai vakabvisa ruoko kudai vachindibata kudai ndobva ndavati saka kana muchindibata Muroora neutezvara wachona huri papa kunga vakabva vandibata kuti ruoko vakandibata ndobva vabata vakapedzera vandigumisa kunhengo yavo ichitikiye kuti ndokwanisa vari Tezvara. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Mchukua chukua mbaya wangu hivi wito wangu nakatika ndeude murume wanga akapota achienda mufoni achinoona mugweranga achinoona mugweranga muchipatara saka akatadza kudzoka musi wakazodzoka musi wefriday muri musi wechina Tezvara wangu akabva kubasa handitombozoudzi hanziri nguvayo ndoko wasvika kwachitanga kushedza achiti baburaini achishedza murume wangu marati ava inda ndakarara mumba nabamini wangu pane 10 years amweni wangu wanga wabuda vaenda kundara kumaraini ndobva ndati ava zvakanzi ko mai venyu vari kupi ndakati handisi kuziva kwavaenda vanotora kuti vaenda kunorara kupi zvakanzi ko baburaini vari kupi vachitaura murume wangu ndakati ava vaenda kumvuru kuona mai guru vari kuchipatara zvakanzi ho ndobva vati muri kundinyepera mbuya kuti hamuziva kune mukadzi wangu ndakati handisi kumboziva kwavaenda vana kutaura zvakanzi rega ndinotarisa kumba kwenyu havako here kumba kwenyu kwavamemborara kwandaibikirai nini ndakati havako zvakanzi rega ndinogutsikana ndinotarisa ndega vanovhura mumba mangu vavashaya vadzoka zvakanzi havamo here mumba memumamukarara ndobva ndati havamo zvakanzi rega ndipinde ndigutsikane kuti havamo here ndobva vapinda ndobva vavheneka nedaitira vachitsvaga ndobva vada bamunini vanga vakarara mai vangu vanechenezi ndaramba kuti bamunini havamo muno nekuti vanga vanetsana nekuda kwemwana yeye ndobva ndati zvakanzi ko bamunini venyu vari muno ndishoni bairo ndakati ndii zvakanzi ko ingoni mamuchiti hapo ndakati auya ndakarara anga pabva tsvaga mombe zvakanzi ho saka mukutaura kuti hamubvunzo wakaenda chi amai venyu ndakati handisi kuziva zvakanzi ambuya ndiudzei chokwadi ingoni ndinokutaurirai chokwadi ndakati handisi kuziva zvakanzi ho nandakatorara ndakatarisa kuenda kumusuwo kwanga vari kwekuye ndakabva ndatendera ndatarisawo ndakutonyara kuti Tezvara wapinda mumba mandinorara ndotarisa nawo sei ndobva nditi isai nhamba mufoni kutaura foni yavo ndobva ndati muda nhamba dzei zvakanzi da kuzokufonerai kana mazoenda kumusha tichitaura ndati foni yatinoshandisa tine foni 1 yemurume wangu ndiyatinoshandisa saka munongokwanisa kundifona chi ipapo munongotaura kuti tafamba sei kana ndobvunza kuti tafamba sei taenda kupa kana taenda kumba zvakanzi ingoni mune foni 1 ndakati handina foni yangu yakako zvakanzi fulai ndine nhamba dzinopera 32 dzameshi dzimwe dzandakambofonera ndedzana ndakati ndiziva ndedzana laini handina rakarasika foni yangu yakafa zvakanzi alright regai ndiende ndakuvhara dhoo kana ratidza kuvharika dhoo muna yamwendase movhara zvakanaka ndobva wabuda ndobva wavhara dhoo riya nauzombe ndotarisa dhoo rakuvhara zvakanaka here vandatorara ndobva washedza ambuya ndobva ndati baba zvakanzi uyai kuno kundishedza kukicheni kwanga vari ndobva ndati ndakangonditongesa ndega kuti ndikushedzerwei zvakanzi uyai kuno titaura zveupenyu vandangoti asa baba regai ndiende ndinonzwa kuti vari kuda kuti chinga ndobva ndabuda ndobva ndenda mukicheni muya zvandagara zvakanzi ndakanzwa kuti mukomana uyu kutaura murume wangu ari kuda kusara kunoko achiita zvekumadhaga kuno kunoita zvekuromo ndakati vachasara kunoko tikuenda tese kupi kumba
zvakanzi wo kana muchienda mese kumba pakanaka ndavandati yawo tikuenda tiisa havasikuita sei vasusa zvakanzi pane imwe nyaya kuti andoda kuvhunza chinondinetsa chekuti ndaigara ndichishushikana kuti sei muchigara muchinetsana imi nemurume wenyu. Ndakati nyaya dzatinonetsana nyaya dzedu ende dzakapera kare mazuva ano mugotona yechinetsana zvakanzi ndaiona muchiti paawa here mbopera mune manetsana paawa mune manetsana. Ndakati dzakapera kare gara tichete sei hatichanetsana. Zvakanzi kana muridziwo chigutsikana kuti muchanetsana ndiwo noita sezvizivira ndakati tichanetsana mungana ndakutotonhoro paipa ndakati ndakuona kuti se norara. Zvakanzi alright ndobva watanga kubuda iyo mukicheni memo ndobva ndasara ini ndabva ndabudawo. Zvakanzi ndichiri pamusuwo zvakanzi oya mbuya isai nhamba dzenyu mufoni mangu ndabva ndati nhamba dzei futi. Zvakanzi isai nhamba tozopota tichitaura ndatoti ndifambe kudai so ndobva wandidzivirira kuti tisafambe. Ndabva ndati chii choda kuitika mudaita sei. Zvakanzi isai nhamba mufoni tozopota tichitaura. Ndabva ndati kana makudai so vakabva vandibata vachindidzivirira rodhiye ndakabva ndamira ende havana kuita social distance yekuti ndiri muroora wavo iwo nditezvara vakatomira padhuze nei. Zvakandinetsa ndobva ndadzoka kumashure ndimwana ndakagumbata kudai so mungu vakakwanisa kuisa ruoko rwangu ndakadai vakabvisa ruoko kudai vachindibata kudai. Ndobva ndavati saka kana muchindibata uroora neutezvara hwachona huri papa. Zvakanzi ukamweoda unongosimba iwo ndoda kutokuvhurira mabhizinesi potochitengesa ndoda kuenda nekuzambia ndoda kupa $100 kutunda naye kumusha kuzodzoka kuno nekuzambia. Ndabva ndati muenda nekuzambia musiya vana venyu achisafa here. Zvikanzi panosafa nei ukamweoda unongosimba kuti Tezvara nemuroora nokunga vakabva vandibata kuti ruoko vakandibata ndobva vabata vakapedzera vandigumisa kunhengo yavo ichitikiye kuti ndokwanisa kuikuru vari Tezvara. Ndobva ndavhuzwa kudai so ndafamba ndati ndakuda sei ndakuenda ndobva wasvika kunomira pakona pamusuwo pemba yandapinda iye. Zvakanzi kuti kukupa 30 minutes ndadzoka imomo. Mukadzoka kunoitei. Zvakanzi ndataura sehamuna kuzvidwa vakatomira pamusuwo ndakavhara ndo ndatorara. Zvakanzi zvandakanga muzina ndikupa 30 minutes dzokuti ndiri kudzoka ikoko. Zvakanzi ndati 30 minutes dzekudzoka kunomudzoka kunoitei. Zvakanzi ndati zvandataura hamuna kuzvinzwa here. Ndobva ndati mhinduro ndichakupai kana murume wanga waya ndichamudzawo ndozvamataura kuti matimi munoita sei munondida. Zvakanzi zvinoudzwa munhu here izvozvo zvinoudzwa munhu. Ndobva watanga kufamba. Zvakanzi uyai mundisiro mvura yekugeza maoko ndidye sadza. Ndobva ndati mvura iri kukicheni ingwani munoyanguadza munoyapesa pabasa munozvisira mega mvura mudhishi muchigeza maoko modya sadza. Zvakanzi uyai mundise ndogona ngokanda chigubhu imomo mondisira mvura irimomo. Ndakati munoma mugare mvura mumba mekurara chete mvura iri kukicheni ko ndobva vaenda mumba mokurara. Alright. Tezvara ndikutaura newe uinzwa nyika yana wako mukomana wewe wako iwewe mwana wa mukoma baba kugarisana kwedu tiri kumariseva hapana ukama ukama akana. Alright. Naewe kusindoti ngomiri anzi ukama hapana isiso ndichenga kulosa saka ukuro chingonzi avandibaba sezo baba vangu ini amai vavo namai vavo vangori mukomana munini. Right. Nyara ndakakura ichiziva. Alright. Mabva kupi nyaya wainzwa uri kuti udina andine mambo kutora ikwadinondiforo ndiri kuomerwa nemashoko ari kubuda because ini ndi chinhu chandakasvika ndichitsvaga. Vareki zvisinei uri kuomerwa nemashoko. Mwana wako aenda paakaenda iwo wakasvika here uchizobvunzawo muroora kuti maswera sei. Muroora uchibvunza kuti mwana ari papa ari kuitei. Uri kubvunza kuyo muroora ichibvunza mwana wangu muramu kamuramu kakano 10 years kanga ni 10 years kaika mwana kangu iwo kakabvunza here ndakakabvunza zvaamai vake kuti amai vako vaenda rega ndikuudze iwe munhu akasungwa nemapurisa akasangana murodhi anzwa ndiri kunzi ndakaita sei ndakaba asi akatoba nyaya iyo haina kunaka yaukaita atitonge tichidaro
ndiwadzopamba Feeling makumi. unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.